American Covo. Vegetable anenge ama types akawandisa manje. Baba uya ndoba ndavapa muriwo kuti vateste ndisina kuvaudza kuti muriwo upi ndoba baba vaufarira muriwo uya uya hino manje roro asiya pabheki redu remunyovhiriya roro ngauye kane pabheki redu tinyatsotsinjira uya nepi pabheki rozi saka pavari kuda kuti temhera vada kuti pamasidzi andichaenda nawo kwarare nemasidzi andichapa baba saka unotemwa sei chitiradza dhaipinda kasira chamwe unotemwa anenge ari fresh amusoro unotema so budisai dzingira sezvizvi ngatitangirei apa munotodai upi wacho handiti munoona so une matavi seuyu senge uyu tobva tatanha kudai mashizha anenge ari kumusoro chete kuitira kuti ari fresh abude unyatsokuita zvakanaka uchitemha so ndo matemerwe awo uyu ndo zvaunenge uri sakusasi newakomba une wakorawo zvavo zvokuti kana muchida kunyatsokunzwa kakupfavirira kacho unotema kumusoro chere iwa anenge ari kuzasi akangonaka asi kuti anenge akwasharara mbichani haiwa rina basa rakanyakutetepa haribati rinobata zvaro but harizoronetsa saka ndongoenda naro kana muchirida munongoenda naro but harinonetsa kubata saka nobata anenge akaita sei anenge akora unoona sezvakaita todzezazidai aiwa unotoritema kakudaiso hanti munoona mune rakasiyana iri richiri dete iri rakora saka apa isu toda about 6 ekwarari saka matinyangorikasa muchigaba rinongokura seruva riri kuseri kwemba haro saka ndikuda iwayo then baba vati vanoda masizi because baba varidla vasingarizivi ndobva ndaziva kuti moza kuti mala izvo vashokeka because vanga vachifunga mukasavha kana mupopo saka apa ndikabva ndati ndikabva ndati aiwa zvototoitai maekera hatingasiyi chinhu chinonaka kudai inini kuti achokwadi ndasingauzive muriwo uyu ndoshuwa zvokuti pakauya nawo tichioneseka kuti nai saka sadza redu ticharya nei mavheji taitaziva tati bikai chii bikai munonzi kuti munyovhi vakati uyu unoita mavheji moudai here ndikati handiuzivi vakati unoita saka chata nditi handiuzivi tasaimuona apa onaiwo mukaka uyu saka ndati ini muriwo handiuzivi uno mukaka wakabuda so ndobva mirai nditigati orai chitemai mushoma titeste tione kuti unoita yakati hauiti ndobva tautemerwa ndindaubika ndikati mirai ndikubike kaizi handiti kunyeperai ndatapirirwa zvanga zvinaka kwete zvekuseka baba vakati masidzi ngaauye izvozvi very soon fast baba saka mukona mugadheni mamairumbika vane chimuti 1 icho 2 ichi ne3 icho nyango vakadii havafi nezhara mozvionawo ine maere mairumbi haichokwadi nokuti unotunga ende chero ukatema everyday haumboupedzi but kuti chichibata chotora nguva yakadii hachina nguva ukangochiisa hachisvavi chinotongoramba chotoshuta pendipobatanzapa imimi vava vachitema sorry madii sorry chinitemera zvimwe zvimashuti pamunoona kuti panokwanisa kutoreka zvimashuti usazozvipedzera vaona unonaka muriwo uyu ndasingauzivi kuti achokwadi like ndatoshamisika because ndandisingatouzivi wokutoutema kuzeza ndichingotonaka wani saka ndazogutsikana nhasi wabikwa
garden mamchiona mamchizeza. Abi makawane pia pa mairumbi. Wakauya nababa. Ndio zvangu zviharare. Chitembera baba Shironi na Shironi. Vakabva nawo kwaAfrica. Izvi ndoenda nazvo Harare izvi. Zvimaki. Ndikuona nacho. Bana ai Moses ndati gendinde nawo akadai. Voice rinonosvika roti nhema kuna zvakadii. Saka apa zvandotoda kutoita ka. Ndinongondosvika ndorosendesa mundiro ndonyara ndotasadii. Handivaudzi kuti chii. Ndadero iwe dhayo kata gwatonetsana. Vachangoona videos. Vachangoona video. Vanozoona after vakanakirwa navo vapedza ndozoti mozoti malere. Ndosora one one dzindi. Ndozoti ndomuriwo mamuchidla uyu wandasima kuseri kuemba ngaudiridzwe. Muriwo haufi. Bosikaita muriwo tine substitute yekuti mumwe musati maveji. Saka ndo madzindi angu chanogadzirana zvigaba nanazani mwana ngiye munonzwa nekupfundumura. Bosikaisa one even chokolate seruwa asiri ruwa unoziva. Uri muriwo chaiwo. Chatsvagira pekuchiisa chokwadi. This is beautiful. Tasemone zvachakaita. Chera seruva asari siruva. Apa chokura chakachiri. Chiri round. Ora tanga mangeji muri maveji. Vaitirewo kana nyangwe 4 kana 3 achakafa chafa because abati saka apa mama kupowo 6 zvimatsinde ndapowo 6 zvimatsinde kuitira kuti chabata nemene chabata Watowanda mutu. Watowanda zvanaka totofusha Kana zvinotengesa. Tengesa unozotengesera vamwe vachitodlawo. Uri maseveji Baba aliranda kana uri gwani. Anomuona mabatira makangoitewo. Kudayo. Bata sezvo zvisvo. Kude Banduru. what's mari 20 bond. 30 bond. Wakakosha uri muriwo. Mama chipa. Manje geta inzisisiwe zvozvo manje. Kwenda sei? Mona radio ngaimbomirawo zve-second radio. Saka mona hanzi unoshanda sehebu futi ndasingazvizivi. Jesu. Inorape hebe. Handizivi. Samazidza ari kuenda kugarden kwamaishero ndofunga anenge mumwe pamba mumwe kugarden. Hazvina basa toenda nawo akadenoita kwanototengeswa vane vachitodai dola. Wani chimupombi cho. Hamunezi. Vanotoziva basa rawo ka. Uchiona ari mukasvika navo mutaundi kana vanomuziva so. Munotonetsana navo. Ndokunoenda nefuko rave kana masoshaiti. Aripo kukoti akarebesa. Wokurebesa. But vanokana vakasa mugarden zvingaita basa here. Kwarere mozogarini. Mugarden mucheto. Ndatobva kuno project yapera zvevasikana. Muchatombozokana. Ndichaguya ndiri kutotuta nemasidzi. Nemasidzi. Maita basa vasikana. Ndokunonzi kuinda zvekuproject uku. Ndokunonzi kubva kuproject uku. Kubva new taste of vegetables ese ndomapruna. Kana pano vanomada. Kana pano vanomada. Vabada. Ndotenda mama problem macho vachashaya kuziva kuti pamwana kunongo vasingamazivi moziva. Vasingamazivi. Saka mama ndokona vasira zvinganako. Indokona ndakuwara ne 4 or 5. Zvabata zvarega. Kuno ndouya ndosiya zvakati wandei handiti. Anzongofanana nemufarinya uyu. Mufarinya ndochi Mujumbuya. Andiuzivi. Tuwacho. Uri munawo zviya uyu senge mukasava. Uri mukasava kwa. Asi muona kuti yekera mashizha achona akada kuenda kuna mukomana munin'ina. Ndiwe nyuzve kana maese vachinditandira thingwa zvaita mairunzi. Imamutani. Womutazodzoka ini. Maekera vanakirwa nawo vanonyazokufuraya izvozvi manherani. izvozvi. Ndikanga ndine zera ndokona kunofurayira maishero ndoti ndoda kuti muhwe muriwo munoita sei. Munoudiridzira uku. Tazvokuseka ini. Vanogona kutouramba kuti handidyi zvakadai. Vasingauzivi. Hamonda ngati kune musoro wemba testai. Tinozvitenda. Ndikatitende basa rekutenda dabata maikira.
tinotenda zvokwadi takafambira zviripo chiva tise mupepa medu mune mnyovhi ndowatashayiwa kuno asi at least wakariplus vakarima nerogona regusha iri kai takamboritana inoiko zvino hatadi mane zvimwe ndei dai waita munesi vanganiyo